Kanombo. Last time uyo mfisongo kawe apedzera tari kuda iyi uyu pango tari kuenda mumvura usikomana hana kuzombogadzikika pfungwa dzake azoona vapera vese apo ndomusikana ndopanga ungoda kusuka chingotora ndiro ndogona ndakaigochera pakasvira dzimwe apa sikana yani nyaya akatoti vanese vatoona structure yake endeya nayo ndamunemeta chikafu hai apa kubikwa kawanda pano sisi mutiturewo koji wadi ungotura wega turu wakane muno wadi kuti muno wangambokutura akuperekedzawo yakutura futi kunoko anti wanga uchitura murodhi vakutura vangafanira kuya kuzongokutura futi kunoko inaisisi mukabva mataura muchidaro here naiwediwei musataura muchidaro sisi mukuru wavo baba vabva panava kutaura muchidaro kokuita sei anti iwewe saka ndasiri kukuona here kozi nichandishamisa pawango tiri kuenda kumvura mukomane abva atotanga kutoti ndipe mari yangu ndazokangana kubasa chichi mastatements ake akangosangana ndabva ndazokuona makamira mese ndandakamira zvangu padhapo akatokutura iweyo ukatoita nguva wakamira kozi mari yatotora yatodzokera nayo imari futi yatifanira kuti tichitenga muriwo futi muno muyona taakudaro manje taakudanganisa kugara kwacho kuchatinetsei manje naisisi aiwa ndasara ndikageza ndikatsvairamba ndofunga kunotsona kuti zvinhu zvachinja izvezvi mbedha ndozvausiya wakaita aiwa amachinesa kana sisi magona ini iwo pavaendera kumvura vasikana vakenditarisa ndikuona wakamira nemurume yangu pano avo bhodhavo munoziva ndatosangana navo akanditi hanzi kuchiri kubvumiswa uchera mvura here ko vanochera mvura kuno kwera vanogara kuno munhu anobva kuchitungwidzwa makombi mutatu anokutangu achibvunzirei asi vanorwara munhu yezvatondinetsa kuti iwewe pawangoti kwena mvura abva achinja pfungwa kubasa kwangu ndazosiya maki ekubasa mari pakadai chi akutonanganonetsa ndidzosere mari yanayanga ndi mashura kunzwa apa zvandinetsa ndikudongorera ndikuona futi makamira mese after ndapedza zvabasa rese iri ndatogeza ndakatopedza ndarita sei ndikuona futi makamira ndatodongorera nepadhoa pati titoona makatotora zvenyu mutotora nyaya asi kuti munin'ina wangu kuda kutanga futi kuti vanhu vasisina yewo inini manje inkwandimwe kundidzidzisa game iri wanisisi totiona vanhu kutoora nditoseka nditowirirana ndikati iye munina wangu uyu naisisi dzikamisai mwoyo wenyu inkwandimwe kundidzidzisa game iri unoziva kuti zvimwe zvaatondiudzaka munoziva kuti zvaatondiudzaka hanzi mari time muchiitisa naisho shuwa iye unoona paasvika napo takatofara kwasvika iye unouzvona ndozvange aitondiudzaka ndikati munonyepa sikanzi ati ane nguva tichiitisana mwoyo ndakatofunga zvemarriage naye shuwa yes ndatofunga zvemarriage naye ndikati imi munorevesa here ndatoti murume wangu aenda ndinomuda ndoparere mwoyo paya asi makutopinda nemwoyo kani ndatokufungira zvisoro zvamunanguchinjoda kukudza changa zina kukudza kuona ari siriasi tausiriasi ndokuti mari yacho yewanzi nyange mukaplana zvinhu zviri zvekunyepa zvina basa ndokuti atowedzera confidence nehope kuti zvinenge zvikuita mwoyo anobva abudisawo mari yakawanda nyange akakuti akatokuona semukadzi wake iwo bvumawo kuita mukadzi wake wototanga kutoita maprojekti kana dziri huku ita ndikuda huku dzekuhodha naisisi ndachida kubvunza kuti nhasi panenge client yenyu ichauya here tachitika tozoenda kubva manheru tombongoona kuti hauizawo shuwa saka iwe wakusvitanga sura aiwa ndanichitaura sezvo tichada kugadzira kakuenda kubvawo kwamataure
Ndozosuka hangu. Wone kuti banguru wako avazinge vaenda kuchada usuku. Aiwa isenye. Wanga uchingopinimidza uchimhanya nendiro uchididi wakuti. Alright. Naye ukurutsira ipapo seiko naye usuna ndopa dhuzi patosukira maplates here. Koiwe chii kurutsa udaro naiwe? Ukurutsa sei? Wadye iyo ubva kuseni chingatokurutsise kudai so. Isi amene kuti chimufunge ndatongonzwa ndabvira kare kubvira nezuro ndichinzwa kuita kakusvotwa. Saka manje toenda sei kwatoda kuenda kana uchidai? Chatondifira pana. Naye mishi? Chiko chabva chanyanya chakudaro. Yesu. Naiwe. Saka toenda sei manje kwatoda kuenda pa nasi Friday kudai so. Ndikumunye ndikubva ndanzwa kuda kudzora. Sisi saka tosvika tichimira here patouchline. Aiwa. Tinge tichitomwa doro redu. Tichitoita zvinhu zvedu. Unoziva kuti izvo tikunoita zviri professional. Sauna zvaka? Saka timire patouchline. Touchline unodi? Step. Pana kusuna step yekuitira. Saka matafoma acho anoziya sei tisina matsvaga here tisinoita sei. Aiwa. Vakasitoma vanotogara vanotouya vega. Takangozvigarira takati vaisi. Pazinge nemhene dzangu dzakawandisa. Dzakati dzinotouya. Mzee. Ewa abu. Obo. Murisana nini green kwa hiyo asa ukununi pake. Ndio ngosani yake ndio ngosani moko. Watulitsamira. Mire ndikupe on behalf of her. Alright, enda kupiwa yeye. Futi. Aiwa ngatizvizvo kuira. Siko naye. Pana grosa pana vanhu vanozvizvo kuira naye. Konoda kuti ndatazeri. Ndatunda kuti o. Aiwa sikana. Musuye ndakazoona futi makamira muchibva kumvura. Ukaramba pepe amango agana pewe waida kusuka. Aiwa. Korera yakauya kwakunaya. Musaruwane mumaoko. Dzimwe baba. Samuri kunoigwa. Masavana. Mana masavana mana boy. Chamari une masavana ero? Yes, auntie. Arikutonore. Zarimo mana masavana saka unoita sei? Aiwa maybe. Kare. Kumana. Kana kiri kumana. Ndoko ipe iko yondoda fashion. Chipiwe. Ndoko masavana da. Arikutonora here. Chuma savana bo. Mune open. Urikunyangara makastom. Zvinhu zvacho futi Makastom anobaba open. Chikwadi. Samuruta sei kuna girls? Ndikutokurirwa pamukoro. Chikwadi. Mazino. Ndikuvhurirewo. Next. Saka togoche.
asi tikugocheswa nasisa saka azoti yenogoni kugocheswa nasisi vakusenza kupi ipokuka ukavharidzira mari unodya mega mari yacho yaona kupi vari kutamba kana mamasvitora seriasi here naiko bhipi yakwira nguva iko aiwa sisi venyu ava taka soseji kanitumbiri kachakalaka uraita hamainini ndova kutotipaka maodha ka inini ndatinda soseji chakalaka zvamainini ndezvina mainini ai ndovari kutotipa odha ka mainini auraiti I think chana singatimbomire hedu pamukuru saka isati adyi nyama nokumainini havasida hanzi pitcod government ka munongoziva kamitemo iyi pamwe takungoibatira padenga mazuva ananjaite nharo nevanhu ndo mamarketing manager ka mazuva ananjasola matitengerawo hwawawo kuhamba seiko nemadhira unoona ipapa ndakabva ndatonzienda kunight saka ndaenda kunight kwacho ka hanguva dzandakadzoka angari mahwani chomari ndakati rege auhine zvake mukombe wacho but apa ndiri kuuya chigoka munongondiziva kapaipo kuti ndokubasa kwiri ndo masports edu manje zvaunoziva azokonawo kutsura mwana bhaketi ainge ingori heupuka handiti saka makambomudzidzisira kuti iyo nhai pamusoro isisi kana kutobvunza nyaya dzekumba tiri panapa ingondimari yavanhu ngatipanapa patayozofara masavhana achirimo anadira muchamambonzwa nezvesoseji kuti iri kuwanidei chakalaka chainoairi vanangazokungoti nandamari yavo imbwa yakapisa iripo here imbwa yakapisa oraiti muwape wani doro racho mukurimwa se ndomisa runzi chii amenoanzi ndo maseji ka maseji mumagurosa kaka pabhawa haisi hepi uyu yacho muchipu hani munhu chibamunini nechibamukuru here apa kana kuti oraiti ingwane ndima yakanyatsondidzidzisa vari mukati vati unofanira kufadza mutengi wedoro wani waneti kungomwa tichifara kufara kwacho mafadziro manje oraiti ndoti anga ari umwe munhu pamwe angadai atitengera masikadhi asatitengera unotapira mavavati geti chita handitengima mukuru here ndikungoitira ungotowo pamuramba chiram akutamba chiramuazvikaramba chinesa ndonokupa maki ako kumba kuriko aiwa musadaro kana isisi madzinga mwana here aiwa handichazvi musadaro here zviriko here izvozvo ona watotsamwisa namainini ora chimemina ndomwise toni kuti nguvadzisa mufana andakumwisa mimi aiwa bo kutsukuru akaunti dzekubasa ndisati ndangoona kuti nyama isokudyiwa inini too late sara uchitenga 5 kuda nyama sara uchiorder 5 namainini anti namainini mamainini aroba aiwa varipo hansi tombozi andikuona ndachakusimba nyikotara neupezera katoni oraidako aya ndikuya kwete kuzoenda ka mupiwe change ka musikanoya enda toilet anenge achirotsaka uya anonotoita maramba doro pano pamagurosi une protection here sha what do you mean zvesebo buditsaka protection yacho ndokutfasta sei cha kutobva nhasi papa wakutonditiratisa kuita zvemufushwa iwei ndokuti murivo ka mwana akasikwa iwe usazodaro sha kana usina kuchena ropa rako haudhiwaina kuti wakachena rega nditange kusvika ini
aiwa tozoiita kana iya alright ndafungidzira kuda kuramba uchida komana ari kumwana ukaketa unotaura kaundaiwenina uyu ndoziva kuti wainane uyu ndokuudza zvazvinoitwa utongoenda aiwa kana ndandisina kukechiwa asi ndingomangomogogwadza aiwa munhu mutaura ungoende kaningowese yangoainana ndatoita stress kuti chichi munhu ari kuita sei nditofunga kuti ndidzokera hangu kumba nokuti zvakatsi zvimwe zviri ndipona iti hatimbogarei aiwa ndafuna kuenda kumba ndatimbogarei madhakwa saka kana makastoma acho akauya munodhila nawo sei madhakwa opa ndotonyazodhila nawo mai kana ndakadhakwa nechicalculator manje minus x plus z